Hanzi mane 8 years maroorana vasina mwana ko vari kuboarding ndiani? Sister yake akashaya ne accident nemurume wacho. Imi ndimunovachengeta? Ndini ndinoendesa vana vacho kuchikoro. Vangori two so ndinotovatarisa vana vangu nenyaya yekuti ndanga ndisina kana mwana wanga ndinaye namadam. So with this now baby hapana kwakuenda. Manje muchatomuteera kumusha. Hapana kwakuenda. Mwana uyu. Teera, hatina mwana teera. Pane mwana pane mwana wangu uyu ndopane hapana kumusha kwakuenda. Muraidzi tozvifambisa sei mune tosvika kupi tichidyira mamusaka madam ngamungoziva chokwadi kuti ndozviripo nokuti izvezvi ndichikuda muno muna ndakatakure condition yangu haiswa ndinyanyoshanda zvakanaka ine ndikutonzwa kuda kurara ndakuda izvezvi atanditi ita basa pinda mugadheni ndozvifambisa sei aiwa ngavaende kumusha kana kuti ngavaende handi vakahura handipfambi. If you don't talk too much. Remember you're carrying a kid, huh? You're pregnant, right? Ndozvandikutaura zvacho kuti ichabvuma yabva ndongoibvisa hangu. No, no. No to abortion, baby. Leave that to me. Onzo. Shemwana, leave that to me. I do not to see your katsamwa. Zvese zvekumba munhu kuzvigadzisa zvese izvi. Eh? Mai Junior. Shemwari kana. Uzodzimbira mama. Please, hapana kwauri kuenda uzo. Zvese ndikugadzisa zvese. Iye ari kuenda kumusha. Chikafu chakandibati pamubhedha ndarara pamudekani. Namba yake ndodelete. Don't worry. Iwe ndiwe naiwe panazo. Please baby. I need this kid. Like yesterday. Hapana zvatokwanisa kuita nekuti ibve pa 2 months ende pa 7 months. Because I can't wait. Asi unawo kwandinorara. Ndikutofonera kambani. Funga mumbeze wani. Ndikufonera kambani ndoita zvomubhedha. Mubhedha chativharwa. Ndikuda uko. Ndosaka ndikuti madam ngavaende. Ndikakosora mudikukwarwadza. Sakosereza unonzwika apa ndakunotsvagira kuti mafruits. Ndonzwa nani ndozvamurikuona ndingotaura. Pana makwanisa kutaura nevoice chairo chairo mune ndingoti madam wangu ngavachinzwa. All right, I love you baby. I love you. you. Okay. Mira ndokutsvagira perfume. 100. I love you too. Mainyama zvisha. Amba zvitei plan now. I don't want to plan now. Izvezvi. Aiwa, ina ina I'm not promising kuti musha ndisikuenda. Ina munoita plan na media. Izvezvi. Kumusha hauna kwaunoenda. Paneni ndopauri. Paneni pandinga ndiri ndopaneni. This kid. So long, so long wataka nhumbi yangu hauna kwakuenda. But let me tell you something. Chingai kana munoita munobvunza mide munhu wanoenda kumusha nei. Okay. Ndokudza. Eh. Love you. Mainyama shisha. Yes. Right. Takomata achandishandisa pana gocho Rege timboendesera drink timbochinjawo pamwe tingoonewese vanhu timboitawo mahousewife chaiyo chaiyo nemashopa drink ka fanombochinjawo munhu akambondida. Daddy, unzira drink. Oh yes. Daddy, unzira drink. Drink? Why? Blackberry. That why? Drink drink. Ndalosvina chakananisa. Ita kuti yewa ndigadzire. Vandinditi yewa gadzire drink. Muda ndidzokora zvandataura. Anodziva ndiani pana? Asi ndiri kutopenga pamba panapa kani. I don't know. Ndambogara hangu panochengetwa mapenzi. Saka atomboziva kuti benzi rinenge richita sei. Saka ivo panatoziva ko maybe. Ndakunzira drink o drink. Hausi kudairetswa naiwe. Saka zvese munoitwa naiwe. Sewe kuti ndakuzamba iwe. Handi zvawataura kuti Dilution is too much. I can't take it. Maybe ask me vanogona kuudza kuti unoisa mvura yakwanisa. Ai izvi makuzvinyanya izvi. Izvi makuzvinyanya. So ndikaenda ndauya nedrink wonyika chigunwe wotesta nechigunwe. Eh? Go and research zvinorevei. Saka iwe uri kuti uda kuiswa drink nayewo, inini ndinopenga here inini ndakuisira drink? Yewe ndiye mukadzi wako here kuti zvona ndaitwa nayewo? Ndamboda kuiswa nayewo here? Ndatibvunza yewo dilution. Ndatibvunza yewo dilution. Kubva rini? Eh, andikufonera chibaba. Sharp sharp. Kubva rini ndichibvunza yewo? Kana chero ndandobvunza ini. Eh? Kubva rini ndichibvunza yewo? Uri kuziva kuti mastopeni, mapenizi. Because every time anenge Taura neni nezvauri every time anenge achitaura newe kana ndinotodza musoro wangu uchitema. You are making a lot of noise. Can you please go? Handisi kuda zvedrink. Simple. Dilution is too much. Ah. Yewu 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 ezani yewu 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 chii panapa? Yewu chii panapa? Thank you so much. Let me call you and andigezese andibvisire mimba. Yewu. Yewu wacho anogona kutosiya basa ndogona kuti aende izvezvi. Ndokumbira uchibuda baba. Handisi kubuda. Ndogona kuti yewu wacho achienda izvezvi. Ndokumbira uchibuda. Ah. Please, kurumidza. Yewu wacho ngaachiende. Yewu haana kwaanoenda because yewu haana chanotadza. Please. Ndoka employ here yewu. Ndokumbira. Unoshanda Ndokamona kubva ndokasvika aripo. Ah, handisi kuenda, handisi kuenda hameno. Kuti ndira drink show. Hameno. Woti ndakunzira drink, woti hei bvunza yewu, bvunza. Ndibvunze yewu. Yewu she must go. Haana kwaanoenda yewu. Yewu ari kutoziva. Okay, by the way, uri kuenda kumusha rini? Kunodi? Oh. Kunodi? All right. Makatogara muri muno muZimbabwe ndotostreseka ndavadzekera ini kubasa. Ndichakuduka ndatochigoneti. Muende kumusha, ndakatofona kumusha kuti uri kuuya kumusha. Vanokumirira nengoro patownship. Kumusha handisi kuzoenda. Oh. Kumusha ndokwandisingaendi. Ah, all right. Tichaona kuti panapa rinodyika rinopisa here panapa. All right. Kumusha handiendi. Uri uchita bhuru repanapa iwo. Panapa panotonga nemurume wangu. Enda kumusha, enda kumusha. Yewe ndari kuenda kumusha, ini ndoenda kumusha yosara panapa. Ndosara nayo panapa. Iwe anosara panapa so long achibehave achiti anosara panapa. Iwe ndiri kuti namusha. Ndakatofona kumusha kuti uri kuenda vari kumira patownship nengoro. Ah, Kuenda kumusha. Uri kutamba iwe. Oh. Uri kutamba. Iwe wasara achigara muno musiling manje. Eh. Ini ndorarama rata. Eh. Uri kutamba iwe. Tichaona kunoenda chungu nado. Eh. Wadii sosora? Ah, makarohwa mari wakomana. Hanzi icreator, icreator. Makacreatiwa ka? Ah, ndakatonzwa futi kane mupano hanzi ati Tinashe mudzimba unokuenda ka Tinashe. Hanzi akatorwa futi mari kuti baba. Hanzi haisi $300 yakarohwa. Eh. Ah, shamari pane zviri kuitika shamari. Ndinoda kutomboya ikoko kuti tinyatsoonana. Pane zvakanaka zvaitika in my life shamari. Eh. Ah, magai, iwe. Iwe unoti ndipedze nyaya idzi pafoni, handitokuenda kuona munhu chiko. Kupi kukafoni iwe ikoko? Baba vatopanduka. Pablo akandiparirawo zve. Pablo uri kupi? Kupi kukafunga? Wamburitsa wangu. Mwana wekeshi ndiye anobvunzwa izvozvo kuti kuenda. Ehe, unonzwa. Aizve, vanenge vachiti havana mari, mari dzirimo. Kwakakaipa. Aizve. Ikatondituma lens muna tone nhumbu uyu. Ndiani kweye? Aizve. Ndodini? Ndinobvunza ndakabata. Pedzisira muchikwama ndanga kumbochiona. Pregnant test ndikane. Ari muwallet make. Maybe matricks anyatsosiyira maune kuti ndizvione ndizvotya but angave mukadzi wepanga mupe kuti ako ndikutukwa kwandakaitwa uko ndimwari mangu ndipo kana wani mwana zvake angunyaradza mutauro ndikani kanoti kuti nditi yeuka aa dai ndakatoona chirutsa rutsa kana.